Saka mudhara muri kuti chii mimi? Nyatsondijekeserai. Tenda kuzvibatanidza sei? Because I really need money as soon as possible. Usatye barege tozvigadzirisa paribe kana nyaya baba. Handiti iwe icho sina mafuta okubikisa machips yo chete. That's right. So apa ndanga ndakangomirira kakuti mimi muchindiudza. Manje ndakazongoona kuti zika, ndosaka ndazongoti ganduye ndibvunze. You see mdara, I promise you kuti zvikangoita bho cheteka, I will pay back every cent even with interest. Okay, tetekera ndikunyeperege. Izvo tinogona kuitaka, ndichataura naadzimai wangu ameoshomore kumusha uko. Right, wano magarano matatu yomapfuta wakapuwa nadhona. Saka zvinoita kuitaka, tinoita kuti vatipe magarano mairi dzoita 10 liters. Dzinokwana here? Yeah, that's enough mdara. Akawanda, anokwana. Plus pakatapa kapa, I think the Australian government will send me something. Handisi sure hangu. Rege. Dzokusomari hadzi wade wambodzimira naishamwari. Kubvepo ndakatanga kuziva unongochongotaura ngano dzako dzokusomari hadzi dzaakufina manje. Tetekera ndikunyeperege. Ita zvomuZimbabwe muno wazwa. Paribe zvokusomari yaba. Wototaura nechikombera chikutsvagire kamuzukuru kabodzi. Nyangwe kanoziso ribodzi nyangwe kakashikoka gumbo. Wapaona manje. Penonga boyo anokubikira kamunai. Mdara. That's not gonna happen. Never. Onai kamdara. So pamafuta we are now sorted. Kopa nawo yemachips manje tichaita sei? Then pane nawo futi yemafeti kuku andaitaura ayaika. Tichaita sei? I'm really stressed. Ku Australia ukuka. Aiwa baba nduwe. Aiwa rega kuti fina nonyadzi dzingi kusomari hadzimazwa. Zvotineta akita karege. Kumushoku ndino mabanana. Ende kwaina mai waoshomore pano musinge nenge 5 isati yatsvuka aba. Saka tineta kahwina. Convosed. I'm lost now. Muri kumboti ndabva ndatovheringika totally. Balance me please. Mabanana, mapotatoes, mafeti kuku. Zvinosangana papi zvinhu zvese izvozvozvo? Okay. Mabhondorokesheni aya wakomana. Tetekera ndikunyeperege. Misinge yomabhanana ikana yakoora kudaika kana asati yatsvuka aba tiniyabika kuita machips ende anonaka fani zvokuti uzombopfeba futi wakafunga machips emapotatoes. Potatoes abambowani iwawo. Right, regi. But king musazotrovesa nevanhu please. Right now hangu handina choice. Saka munogona kuita henyu plan yachoka. Tozoona kubva ipapo. Kopa mafeti kuku manje. Ukumhanyeko nairegi. Dikara mfano wangu. Itadike nenge munhu ari kubayiwa dhepo. Tetekera ndikunyeperege wokusomaria. Kumushoka ameoshomori wakabika mutotozi. Ipo wakaendepo paenda akatotora nhonge ishe wabike. Saka tichandotora upfu kweza todini paye tobika zvambwa. Makastoma yako anonakiwa this time rege. Dedi ndokumbira kakutaura nemi. Iwe. Hausi kuona kuti tiri busy here iwewe. Hausi kuona kuti vanhu vakuru vari kutaura. Chiwe newe iweyo. Ndiri kuzviona mudhara. But onaika mudhara. Iwe. Nyarara wazwa. Mapanda ako yanenge onyenzi. Ndosaka uribo kufanana neniba. Mudhara kutodini. Ita abambo. Itatizwa. Ini nangu dedi kuti abamba ndikwanise ndinganyebe. Inga momzo wakakudze vanoti musane manikidze kutaura kalanguage kenyu aka. Saka idzi nharo kaidzi. Uda kudambira unochitorobho here oshomori. Aiwa. Ya ndizvozvo. Saka chibuda muno muende kotamba noezera rako. Kasikanisa ndakudambura aba. Mdhara. Mungabva madaro mfana here. Mwana wenyu uyu musiye ataure zvaari kuda kutaura. Don't be like that mdhara. Okay, saka nyaya yacho ndiyo mdhara. Sorry, nyaya yacho ndiyo dedi. Nyaya yangu inini ndakaona kuti pana patanzwa nekubika. Kubva pakaenda mama namupape kumusha tongobika every day. Saka zvinobasa rei izvozvo? Indotoswera ndichishanda zuva rese wakamondizwa ndichikomburena. Aiwa ndandisiri kuti ndoda kukomburena dedi. Banda ndafunga hangu kuti tiwane plan yekuti tirerukirwe nezvemabasa atinoita panapa. So dabhurai mudhara. Indafunga hangu kuroora. Once. Iwe nyarara oshomore wazwaka nyongono yako iyi. Uda kunduri ano BP here iwewe. 15 years mukadzi unomiti sei iwewe. Dedi. Inge nini makandita mune 17 years one. Saka chii chakasiyana ipapo? Iwe nyarara ikona nditira mashura boshomore wazwa. Mari unoiboye pekupa mukadzi kana mburugwa mako moshomore muribe chiri mubomo. Wazwaka? Dedi. Makambonitarisa makandona nisina chandinacho. Zviri zveshandopa mukadzi haisi problem mudhara. Noti munhu andoda kuroora ndimai mozivai vekusaluni uko. Vane tukundu twavo momuzivai. Saka life yedu panapa ichatochinjawo. Plus vakati vachandibatsira futi nemari yacho yekunorora. Abambo wangu ini, uyu mwana ada kunduri ano stress cheto. Uda kunduri ano BP here iwewe. Oshomore unozviziva kuti amai wari kutaura yawo kuti uda kuroora wakadzidza naamai wako kuchikoro. Wati kumberi kwaamai wako nomakore mairi. Reka nditore chitorobho bedroom ndimbokudambura mbichana. Kana iri mbanje waputa iyo ichata soba mfana. Uyapana. Varegi. Ndokumbira kamutaure namudhara wangu. Shut up rowa. Mfana ungade kuroora mai moze iwe. Are you crazy? Munhu ane 4 makuva evarume vaakauraya. Rowa stereki. Tokiyo torai 2 shamu dzacho kandi kubatsire kurova munhu uyu.